vashumiri veivhangeri vanoshumira ivhangeri igone kusvika kune vakasiyana siyana. Ndichakwazisana zvekare nevanonzwa ivhangeri. Saka nguva naino nditenderei ndinamati. Baba wedu ari kudenga, chikudzwai nguva yamanheru ano muongwe nekuti ndimi. Matendera kuti ndive mushumiri nguva yamanheru ano. Sekutendera kwamazviita, chiitai kuti mazwi enyu ndiwo ngaasvike, ndisazviite pauchenjeri kana kuziva kwangu. Uyezve pandichataura, kune vachasvikirwa nemazwi ava vagone kumachengeta nokuti abva kwamuri. Rumbidzwai zvazvino panyika sezvamunoitwa kudenga. Nyasha nerugare zvigare pakati pevapenyu mumbiri yaJesu Kristu. Ndichiti amen. Chokwadi, ndichadzoka zvekare nemusoro ungati nheyo dzedu takadzivakira panani. Vamwe shuwa vachabvunza kuti naui hama iyi yakamboitaura. Asi shuwa mukunge ndaitaura, nekuda kwenguva inoenda kunombunyikidzika nechikonzero chekuti zvizhinji zvinenge zvichida kuti zvitaurwe, asi nekuda kwenguva kunozoenda kunombunyikidzwa panhau yacho yekuenda kunotaura. Saka shuwa nhau yangu icharamba ichienderera pamusoro patakavakira nheyo dzekutenda. Nekuti shuwa ndichienda kunonzwa nhau iyi, ndakanzwisisa kuti nhau yechinamato haifire parwendo, inofira pafoundation. Nheyo dzedu takadzivaka sei? Takarinzwa nani? Tikanzwa kuti kudii? Nezvani? Nekuti kungotaura kuti Kristu hakureve kuti takamugamushira. Kuenda kukereke zuva nezuva hakutaure kuti takamugamushira. Kutungamirira basa raMwari hakutaure kuti takamugamushira. Tinogona kutungamirira nekutsvaka pfuma, tinogona kutungamirira nekuda kwemukana, tinogona kuenda kukereke nekuda kwenhamo nematambudziko. Saka nhau yangu iri kuramba ichibvunza mubvunzo wekuti kutenda kwedu takakuvakira panheyo dzipi uye dzani. Nekuti nheyo dzakawanda. Isu dzedu dzatakavakira kutenda kwedu takakuvakira panheyo dzani. Nhasi uno ndo zvapa kuti zviite sekuti kune vamwe vanoti tinogona kunamata. Vamwe votaura kuti aiwa kereke iyi hatibatirane nayo. Ndizvo nhasi munoona zvaenda kunoti pakasangana vekereke yeRoma nevehwisiri kana kuti veFM, vanoita sekunge vari kunamata Mwari akasiyana nekuda kwenheyo dzavakavakira kutenda kwavo. Chiri kuenda kunosiyana pavari inhau pakavakirwa nheyo. Nekuti nhau iyi takabvumirana tikati chinonzi kutenda chinouya nekunzwa. Mukunge chauya nekunzwa kureva kuti tinotenda zvatinonzwa. Saka tese tichabvumirana kuti isu kuti tizoti tiri vatendi tine zvatakanzwa. Saka ipapo ndo panogona pakafira nyaya yedu, kana kuti ndo panogona pakatangira nhau yedu yakanaka panhau yechatakanzwa. Tinogona takaudzwa chaizvo, tinogona takaudzwa zvekunyepa, asi zviri zvaKristu wacho.
ndichaita kuti inzwisisike nemutauro ungaswedere pedyo kuti inzwisisike. Ndine nhau yandakambonzwa marimwe zuro, shuwa kudenga uku kuine nhau yainotsigira ichinzi kwakatomboitwa meeting, kwakagarwa dare. Kwagarwa dare mukunge mambo achida kuti aparadzwe naiye Mwari. Pakanzi toita sei kuti timuparadze? Pakanzi nevamwe vevatumwa tichatakura mazwi echiprofita chenhema timaise muvaprofita. Saka zviri kureva izvo kuti mazwi akaiswa muvaprofita aive enhema, asi vaprofita vakanga vasiri venhema. Ndokubva vasvitsa mazwi kuna mambo enhema, asi ivo vari vechokwadi nokuti vaisimbotaura chokwadi. Saka tichaona isusu kuti pauwandu hwemaprofita vakataura izwi ravakanzwa, nekuti vaprofita ava vakajaira izwi rekuti kunge mutumwa auya badzi anouya nezwi rezvokwadi. Ichocho manje ndichaenda kunochibatanidza panhau yenheyo, kana kuti pila rakavakirwa kutenda kwedu. Zviri kureva kuti vakomana ava pavari kungoona mutumwa achiuya, vari kutenda kuti zvaauya nazvo ndizvo, nekuti vatumwa havari venhema. Asi Pauro achinge azarurirwa nhau iyi, anotaura kuti shoko ratinokuudzai iri randiri kukuudzai, kukazowanika mumwe anokuudzai ivhangeri yakasiyana neyandiri kukuudzai, ngaava akatukwa. Kunyangwe ari mutumwa akakuudzai ivhangeri yakasiyana neyandiri kukuudzai, ngaave akatumwa. Saka ipapo muchaona kuti Pauro manje akanga akazara naMweya Mutsvene, achinzwisisa kuti zvandiri kutaura ndizvo, pakusvika pakushandisa izwi rekuti kunyangwe mutumwa akauya, nekuti Pauro manje wainzwisisa kuti vatumwa vane mukana wokuti vanyepere vanhu. Ndipo patinomhanyira manje kutsamba yaJudhi manje yakaenda kunovhurwa nemushumiri wangu mazuva apfuura aya, achienda kunopatsanura shuwa nhau yaitaurwa naJudhi, achibata nhau dzakawanda kuti kubwinya kunopiwa vatsvene kamwe chete. Uri kubva apa mufananidzo wevanakomana vaMwari vakachengetwa nhasi, vakatongwa nekuda kwekuti vakarasikirwa nekubwinya. Saka Pauro manje ari kutaura manje ane chizaruro chekunzwisisa kuti vatumwa vanogona kuuya neizwi risiriro, asi vakomana vaprofita vandiri kutaura nezvavava vakabatira paizwi rekuti mutumwa haagone kuti auye nezwi risiriro, anouya nezwi rechokwadi. Saka ipapo manje ndaakuenda kunotaura nhau yenheyo, kuti nheyo manje dzavo dzakavakirwa pakuti vakomana pachiprofita mukunge maona vatumwa zivai kuti izwi ndiro. Asi zvaita manje mumwe mukomana manje muprofita anonzi Mikaya akagashira Mweya Mutsvene, akagashira Kristu, wekuti iye ari kuona zvakasiyana nezviri kuonekwa nevamwe, zvekuti ari kuita access yemitingi iri kuitwa, yekuti ari kuziva zviri kurongwa ikoko zvisati zvasvika kune vamwe vaprofita. Zviri pachena kuti vatumwa vakauya havana kusvika nekuna Mikaya. Iye akanzwa nehurukuru yaiva mumitingi, ndosaka makaona nhau dzaMikaya nedzevamwe vaprofita dzakaenda kunosiyana. Asi nhau yandiri kuuya nayo haisi yaMikaya, asi ndangoti ndiende ndidyidzanidze nhau idzi, nokuti ndati thimu yangu iri kuenderera, kana kuti vamwe vangaiti pati 2 pakududza, asi ichiri kubvunza nhau yenheyo, nokuti shuwa ndaona kuti handingagoni kuti ndienderere kune dzimwe nhau tisati taenda kunokwenenzvera kana kuti kuenda kunowedzera, sekuti marimwe zuro takambonyikidzwa nenhau yenguva panhau yenheyo patakadzivakira.
takanga tanzwa kuti kudii. Kune hama yangu iri paBloemfontein apa nhasi ine evhangeria yandibatira yandanzwa so makuseni. Hama yabata nhau dzakadzama so ndikatenda ndikati Kristu ndanzwa zvamataura. Saka ndine nhau yenheyo kuti nheyo dzedu isusu takadzivakira panani. Ndizvo maona nhasi unoyu makereke anoita sekunge politics zvekuti tava kuita kuti hatigone kuti titi makereke 10 aungane panzvimbo imwe chete anamate Mwari mumwe chete netsika imwe chete. Tine tsika dzatiinadzo mumakereke dzinotorwisana asi tichiti tiri kunamata Mwari mumwe chete. Koita mamwe makereke anoita sekunge ane family imwe chete, anoita sekunge ane ukama, koita mamwe anoita sekunge asina ukama nemamwe. Zvese izvozvo zvabvira panheyo. Vamwe votaura kuti aiwa vakaona ruvara rutsvuku votaura kuti urwu runotaura chakati. Inheyo dzavakanzwisisa kuti kutenda kwedu isusu takakuvakira panheyo dzinoti. Vamwe votaura kuti kana tichinge tichipinda mukereke hatifaniri kunge tichipfeka bhutsu, tofanira kudzibvisa nekuti tikanga takadzipfeka hatigone kuti tive neukama naMwari. Yese inyaya yenheyo. Saka ndichabata nhau zhinji asi dzose dingindira racho inyaya yenheyo dzekutenda. Pakudzivaka kwatakaita inzira dzipi dzatakashandisa? Takadzinzwa nani? Nekuti shuwa ndinonzwa Pauro achiti rangarirai kuti evhangeria makanzwa makainzwa nani. Saka pakunzi makainzwa nani pane ndaa. Nekuti akakuudzai wacho manje anofanira kunge aina Kristu wacho kuti igone kuva evhangeri yezvokwadi. Munoona nyika nekuzara kwayo evhangeri yakainzwa zvekuti kuna Kristu vakazvinzwa, asi kune zvokwadi yaKristu isati yasvika kune vamwe. Ndiyo iri kunonotsa kuti nyika isvike pakuguma kana kuti Kristu adzoke, nechikonzero chekuti pane vamwe vasati vasvikirwa nezvokwadi neevhangeri. Saka ndichabatsiridzwa ndisati ndaenda pane tsamba dzandakanda pamusoro apa. Ndichabatsiridzwa netsamba zvishoma yavaRoma 10:14. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwi? Ndo pandiri kunyanyoda zvakanyanya. Sekukurukura kwatakambozviita takati iye Mwari amene anotanga agadzira vanoteerera, kureva kuti vakanyanyisa kukosha hatisiri tiri kushumira, asi vanoteerera ndo vakanyanyisa kukosha, nekuti hatisi kuzvishumirira asi tine vatiri kushumirira. Saka ivavo vari kuteerera ndo vakanyanyokosha. Saka tinozoona vamwe vaakuzvikudza panhau yeushumiri, zvoita sekunge ivo vakasarudzwa zvakanyanya kudarika vanonzwa. Inhau badzi yekuti hazvigoni kuti kuve nevashumiri badzi, koshayika vanonzwa. Nenhau yekutoti kunzi kune mushumiri ndokunge kuina anonzwa. Saka shuwa pane nyaya iri panapa, pane mubvunzo wabvunzwa pa15 uchitaura kuti vachaparidza seiko kana vasingatumwi. Saka ndisati ndaenda kunoipatsanura ndichamhanya kune tsamba dzangu dzandakanda panapa ndiJohani 6:44. Tiende kunonzwa kuti 6:44 dzaJohani ari kutaura kuti kudii, achitsigirana nenhau yekuti vachaparidza seiko kana vasingaite sei, kana vasingatumwi. Nai itsigirane nenhau iyoyo tinzwe kuti 6:44 wacho
ari kumbotaura kuti kudii. Saka 644 panapa ari kutaura kuti hakuna munhu ungauya kwandiri kana Baba vakandituma vasingamukwevi, neni ndichamumutsa nezuva rekupedzisira. Saka pane nyaya iri panapa yekunzi Kristu ari kutaura kuti hazvigoni kuti munhu auye kwandiri kana Baba vasingamukwevi. Saka kune nhau yekuti chinonzi kugashira Kristu ndiBaba vanenge vapinda mumunhu, ndokunonzi kugashira Kristu. Anokweva munhu ndiBaba. Saka nhau iripo manje ndeyekuti kuenda kukereke nekunge tiinaye zvinhu zviviri zvakasiyana. Zvinosiyana papi? Pane vanoenda kukereke nezvikonzero. Saka vamwe vanofunga kuti kuenda kukereke ndiko kunamata. Vakorinde ndo paanozoenda kunotaura achiti, Pauro achinyorera kuvakorinde achitaura kuti kumutswa kwavakafa, paakufananidzwa nhau yemhodzi kana ichinge yadyarwa pai kuti inofanira kutanga yaora kuti izobuditsa muviri kana kuti izotunga muviri mutsva. Saka panonzi muviri mutsva apa manje ndo patiri kutaura nezvapo kuti hazvigoni kuti munhu aende kuna Kristu kana asina kukwevewa naBaba. Hazvigoni kuti chenyama chigone kutambira zvomweya. Saka nhau iripo manje, vanhu vazhinji kana vachienda kukereke vanofunga kuti vakamugashira. Ndizvo pamunoona imimi kuti shuwa titori nehama dzakaberekerwa mukereke, dzikakurira mukereke, dzikabhabhatidzwa dziine 12 years sezvatakangoitwa vamwe. Ndokubva takura mukereke imomo tiri vana vavatungamiriri. Pauvana vavatungamiriri ipapapo ndokubva tatanga kuzotungamirira. Zvinogona kuita kuti ndinogona kutungamirira neizwi rekunzi ndiri mwana womutungamiriri, asi ndisina kugashira Kristu. Saka nhau manje iri pakugashira Kristu kuti tigone kuchitakura. Saka Kristu panapa ari kutochivhenekera achitaura kuti hazvigone kuti munhu atakure nhau dzangu asina kukwevewa. Saka pakunzi Baba manje panoda kuti paende papatsanurwe, panzwisiswe kunzi Mweya Mutsvene, Baba neMwanakomana. Ndakanzwisisa mufananidzo wakareruka wekuti kunonzi mvura kana iri muliquid form inonzi mvura kana kuti water, kana iri muice form inonzi mvura, kana iri muvapor inonzi water zvekare. Asi zvese izvozvozvo zvinodanwa mumipanda yakasiyana zvichienderana nemuviri wayatakura mvura yacho. Tikaiomesa totaura kuti ice, tikaiboilisa ikatutuma, hutsi huyo tinotaura kuti istimu kana kuti vapor, asi inenge iriyo mvura imwe chete iyoyo. Tikangoichera apa tikaisa mumudziyo inenge iri mvura. Ndiri kuzama kuti kudii? Ndiri kuzama kuti Mwari vatatu mumwe, kureva izvo kuti izwi rangu riri kutaura kuti pakupatsanura Kristu, pandataura kuti hazvigoni kuti muuye kuna Kristu musina kukwevewa, pari kuenda kunotaurwa kuti Kristu mumwe chete ndiye anokukwevai. Vamwe vaye vanozoenda kunombunyikidzika kana kuti kunova nemubvunzo kuti kosei iye Kristu achitaura kuti aona inaona Baba. Paanobvunzwa kuti tiratidzei kuna Baba, anotaura kuti ndaivemi nemi kwenguva yakareba. Neimwe nguva munofanira kunge maakunzwisisa. Saka chandataurira nhau iyi, chandapira mufananidzo,
inhau yekuti tiende tinzwisise kuti mvura yakaomeswa inonzi ice asi imvura, ikavhepa inonzi vhepa asi imvura, ikava muliquid form inonzi mvura zvekare, inongoramba iri mvura. Asi yese iyoyo iri mumhumu kana kuti mumuviri mumwe chete unongonzi mvura. Asi pane painoshonga muviri wakasiyana, asi hazviichinje kuti inzi mvura. Saka Mwari ndiye mumwe chete, anogona kuwanika mu ice form, anogona kuwanika mu vapor form, anogona kuwanika mu liquid form, asi zvose zvichingotaura kuti ndiye Mwari. Ndichachinja zvekare tsamba yangu kuti titsigire nhau yatiri kutaura yenheyo kana kuti yemapillars atakavakira kutenda kwedu. Handina hangu kurasa nhau yangu. Ndi 14 dzaJohani mumwe chete ye 6 mukati. 14 dzaJohani 6 anotaura achiti Jesu akati kwaari, ndini nzira nezvokwadi noupenyu, hapana munhu unouya kuna Baba asi nokwandiri. Saka pane nhau iri kuenda kunopatsanurwa naKristu. Ari kutaura kuti hakuna munhu anouya unoenda kuna Baba asi nokwandiri, ini ndini nzira nezvokwadi. Saka kune nhau manje yaenda yakapatsanurwa nemushumiri, hama yangu yaenda yakapatsanura kuseni ichienda ichitaura nhau yekuti chinonzi rudo manje hatigone kufunga kuti tinofanira kuva nerudo tova narwo. Chinonzi rudo ndiKristu. Zvikanzi rudo chibereko chomweya. Mweya ndiani? ndiKristu. Izvozvo tinozviwana munani muna Kristu. Saka rudo manje kana tichinge taakutaura nhau yaKristu, pai pavanga vaakupatsanura nhau yekunzi murau, vaakupatsanura nhau yekuti nyasha, vachitaura kuti murau manje wakanyorerwa muviri kana kuti nyama. Asi kana uchinge wagashira Kristu, murau waive wokurangaridza kuti kune zvakatemwa, kuti nyama inofanira kuita zvakati, ikasaita zvakati inosangana nezvakati. Izvo zvakatemerwa nyama. Asi mweya manje hauna zvakatemerwa kuti unofanira kurangaridzwa kuti unofanira kuita zvakati. Mukunge uwanawo mweya wakuita zvakafanira, ipapo manje ndo patichaona kuti nheyo dzandiri kutaura manje, mukunge takavakirwa kutenda kwedu munheyo dzaKristu, zviri pachena kuti hatichatsvaka kuti tinyorerwe murau pasi tichinzi musaba, musatuka, musanyeya. Izvi zvakanyorerwa nyama. Asi mweya mutsvene hauna murau unogona kunyorwa pauri, nekuti mweya mutsvene haurangaridzwe kuti uite chinoti. Saka ndizvo muchiona ndakambouya nenhau yekuti vanhu tinoenda kunopatsanura rudo kana kuti kutenda, tichikukonfyuza nemabasa azvo. Zvinofanana nenhau yandakaenda kunotaura kuti vanhu vanoti vanhu vomweya, kobva kwanzi vaprofita ngavasimuke. Tiri kutaurwapo zvipo zvomweya, kwete mweya wacho. Saka muchaona imimi kuti zvipo zvomweya zvinopiwa kunyangwe tisati tatenda maari. Nokuti tikadzokera kunhau yaJeremia achinzi akazivikanwa asati ava mudumbu kana kuti muchizvaro chaamai, akagadzwa akaitwa muprofita asati ava muchizvaro. Zviri kutaura izvo kuti zvipo zvinopiwa
zvipo nekudanwa zvinovapo, asi pane kugashira kwatinoita iye Kristu, izvo zvanzi tinokwevewa naiye kuti tiende kwaari. Saka isusu manje tinofanira kuzogashira kuti ava murevereri nemuponesi wedu. Asi zvipo manje zvinogona kungodudzwa kana kuti kuvapo. Ndosaka muchiona zvipo zvichiramba zvichishanda, kunyangwe munhu achitotadza, kunyangwe achitogona, zvinotongoshanda basa. Nechikonzero chei? Zvipo nekugashira zvinhu zviviri zvakasiyana. Waakaita muprofita pakunongedza, wakamupa chipo, chinogona kungobata basa chipo ichocho munhu iye asina kugashira Kristu, nechikonzero chekuti chipo chakangopiwa pamunhu asi achitaura kuti munhu iye ana Kristu kana kuti munhu iye akabarwa patsva. Saka vanhu vazhinji manje pavanoenda nhau yacho kunoivhenganisa, ndinoona vanhu vachikudza zvakanyanya vanhu vanoprofita kana kuti vanotaura nendimi, nechikonzero chekuti vanofungidzira kuti vanhu ava vane kugashira kana kuti vane mumwe Kristu wavainaye akakura kudarika vamwe. Inhau yekushaya kunzwisisa pane zvipo zvomweya nekugashira kana kuti nekubarwa patsva. Jesu naNikodhimu pari kuudzwa munhu wemurume paipai kuti hazvigoni kuti munhu kana asina kusangana nemvura ave neupenyu pakumuka kwavakafa. Nai, kana asina kusangana nemvura kafa akazobukira kana kuti kumera. Iyi yadzama isi yanhasi ichazokurukurwawo nerimwe ramazuva. Asi izwi rangu rinongodzokera panhau yekuti isusu manje neyo kana kuti mapila edu ari munani, nechikonzero chekuti isusu tinzi tiri kurishumira hazvitaure kuti takamugashira. Kuti tinzi tine kereke yatiinayo hazvitaure kuti takamugamushira. Kuti tinzi isusu tinoprofita hazvitaure kuti takamugamushira. Tinogona kutozviita mabasa ese iwayo asi Kristu wacho tisina. Nekuti ndine kereke yandakaona yaipindwa nemurume uye akanga ari padziva kwemakore 38. Kereke iyoyo yakanga iine nheyo dzayakavaka dzekuti mutumwa anouya nenguva yakati, asi kwakazouya anotuma wacho vakatadza kumuziva. Dzaive nheyo dzakavakirwa kutenda kwavo. Kutenda kwavo kwaiti tinoporeswa nemutumwa. Anotuma wacho vakanga vasina basa naye, uyezve zvakatoratidza kuti vakanga vasina ukama naye. Saka izwi rangu badzi nderekudzokera panheyo dzedu isu takadzivakira panani. Mirau yedu kana zvatinokoshesa ndiyeri kana kuti ndisu. Ndichadzorera mbiri kwaari, mbiri yaKristu Jesu, ndichiti amen. Vashumiri veivhangeri, vanoshumira ivhangeri igone kusvika kune vakasiyana siyana. Ndichakwazisana zvekare nevanonzwa ivhangeri. Saka nguva naino nditenderei ndinamati. Baba wedu ari kudenga, chikudzwai nguva yamanheru ano muongwe nekuti ndimi matendera kuti ndive mushumiri nguva yamanheru ano. Sekutendera kwamazviita, chiitai kuti mazwi enyu ndiwo ngaasvike, ndisazviite pauchenjeri kana kuziva kwangu. Uyezve pandichataura, kune vachasvikirwa nemazwi ava vagone kumachengeta nokuti abva kwamuri. Rumbidzwai zvazvino panyika sezvamunoitwa kudenga. Nyasha nerugare zvigare pakati pevapenyu mumbiri yaJesu Kristu. Ndichiti amen.
chokwadi ndichadzoka zvekare nemusoro ungati nheyo dzedu takadzivakira panani. Vamwe shuwa vachabvunza kuti nhauyi hama iyi yakamboitaura, asi shuwa mukunge ndaitaura nekuda kwenguva inoenda kunombunyikidzika nechikonzero chekuti zvizhinji zvinenge zvichida kuti zvitaurwe, asi nekuda kwenguva kunozoenda kunombunyikidzwa panhau yacho yekuenda kunotaura. Saka shuwa nhau yangu icharamba ichienderera pamusoro patakavakira nheyo dzekutenda, nekuti shuwa ndichienda kunonzwa nhau iyi ndakanzwisisa kuti nhau yechinamato haifire